Hello viewers, welcome to your favorite program Forever Missed, and today we are featuring the Zimbabwe Sungura King, Nicholas Zakaria. My name is Andrew Neshamba. Enjoy your viewing. Known as the senior lecturer of Sungura for a good reason, Nicholas Madzibaba Zakaria basically mentored Zimbabwe's biggest Sungura stars, and names that quickly come to mind include Alec Macheso, System Tajida, Sifas Karushanga, Simon Mutambi, Donald Gogo, Zakaria and Silas Chakanyuka. The year 1984 saw the formation of Kiama Boys, and the name Kiama is from Swahili, meaning a tent or a temporary shelter. No wonder why many artists were temporarily sheltered by Madzibaba. Kiama is where musicians grew before spreading wings. But according to Madzibaba, Kiama means something else. Kiama Boys is ita randakatumeza ini nokuda kokuti kwandinoberekwa toshandisa mitemo yechimuslim kana ndozviti nditori muslim andi mazwa saka kuti kiama zvinoreva kuti magumo kuti ndo nguva inoparara chinhu chose saka panopera chinhu chose tobva tati yatoo kiama topakabva zita irori. Some of the songs that quickly come to mind by Madzibaba include Mavi Nemagokora, Ida Anokuda, Mwari Variko, Tsamba, Zomvera Mvera, Teresa, Reguerero, among many more. Born on the 5th of April 1956 at Bogwani Estate, Mazoe, Nicholas Zakaria's father was Maluva Chekani, who migrated from Malawi in 1947. Madzibaba later died on the 11th of December 2025 at the age of 68 after a long illness as a result of diabetes, hypertension, chronic leg swelling, and muscle cramps. As Drumas Media team, we had an opportunity to interview the late Madzibaba at his homestead in Chitungwiza, and he shared with us his musical background. Ndinonzi Nicholas Zakaria mazita angu. Nicholas Zakaria ndiri munhu ndakatanga magitare
patone mazuva 1975 vanatanga kuridza magitare. Ndiri kumazomo uko kwandakaberekerwa kumapurazi uko. Ndakaberekwa 1956 ikoko, ndikakurira ikoko, ndikamboendawo paprimary school yaiva iri ikoko, ndikadzidzawo ndikatomboita standard 1 yainzi Belgon school. Ndikatomboitawo standard 1 ndiri ikoko, ndikazomboda kutraya kuita grade 7 kwakuma 1970. Panangoita grade 7 kubva zvaperera ipapo nokuti semunhu ndanga ndakuda kuzviitira zvinhu zvakawanda ndiri ndega, saka kuti ndichimira mune vamwe vana vechikoro zvanga zvakutondinetsa kusvikira ndakangoguma ipapo nechikoro pandatora hangu chipo changu chekuridza magitare ndikaenderera mberi nacho kubva kuma 75 ndikadhonza nacho ndiri kumazomo ikoko. Ndikazopindawo muHarare ndakuti ndikatimboona muHarare zvakamira sei. Saka gurupu randakatanga kuridza naro rainzi Green Mangoes. Green Mangoes iya yakazoparara. Ndanga ndichiridza na Robson Kaitano. Yaparara kudaro bva ndauya mudziva rasekwa. Patafoma gurupu rainzi The Vuka Boys. Kana Shepherd Chinyane. Tambodhonza naro kusvika 83. Zvichifamba. Tazona zvatiremera kutanga tisina mainstruments. Tiri ipapo ndimbokubatai muromo pamataura nana Shepherd Chinyane, ndiani anga ari muridzi wegurupu iroro? Gurupu takarifoma tese, asi takasaudza Shepherd Chinyane kuti ave leader weband iroro. Tendera yenyu mberi. Saka nekudaro taona kuti zvinhu hazvisi kufamba, kuda kuti hatina midziyo yekuridza, taita zvekuhaya nekudini. Fataona umwe munhu akati ndokwanisa kupromota ainzi Sifa Chimanga. Vataenda kwaari tikataura naye, vatawirirana akatipa mainstruments. Saka nekudaro Vuka Boys iye yanga ichakakwana, asi vamwe vedu vakazofunga zvokudzokera shure. Tikati kuti tichamira zvakare hazvichaita, nokuti ndiri munhu akandaudza vabereki kuti ndakuridza magitare, zvinhu zviri kufamba, kuti ndichaona kuti hazvichafamba futi. Ndaona kuti hazvichaita. Ende pane pamwe pandakazonyepa vachitonditi ikoko basa riri kunyatsoita. Ndikati ndiri kusenza kuCity of Harare. Ndisingatomboshanda ikoko mazvona, nokuti ndaiziva kuti zvinhu zviri kunetsa. Ndafoma Kiama Boys. Ndakabva ndatora mukoma Tine Chikupo, Margaret Gweshe, vanhu vamudzimai wangu, Sifes Karushanga, Love Motom, Alec Macheso. Pataenda kwabhora uko kuJuru Growth Point, patafoma gurupu redu Kiama Boys 1984. Tikati hatisisiri Vuka Boys, kuti vatakati navo vese kuVuka Boys vadi asara. Saka imi mato vanhu vatsva takatochinja zita, vaya kungodzi Kiama Boys kubva 84 kusvika nhasi. One of Zimbabwe's finest Sungura musician, who is arguably the best Sungura artist in the land, Alec Macheso, was at Madzibaba's burial and had this to say about how they worked and shared the stage with the late senior lecturer. Androtenda chekutanga ndanditi kumuri nyika Zimbabwe, muno muZimbabwe patiri nevari kunze kweZimbabwe kwose zvinosangana kudai ndo Alec Macheso kuedza kuti vandiri kuchema nhasi panapa mukoma kuzopfuura paukoma toenda pakuti ndi baba namai vakadaro vayarutsa inini ndo mbereko yangu yeZimbabwe chandiyarutsa. So tawadziwa tabatikana zvakanyanyisa isusu kumuri neZimbabwe yose nobatsiro nevari kunze, uye zvakunditi tongotenda nerutsigiro pakati pavo nechose chavakaita muupenyu kuti munosvika painasi ndorangopa kuti andava kuti muyenyika nokudai murambe muchitidaro musaitirawo kwatiri sutoka navamwe vose nanza kubatikana zvakanyanya
nguva muchete uya kwazoita vauya watibatsira kuchema zvatirerutsira ndima yekuti tatoreri kuirora tobva pamhepo nokuba kungotenda tiri mukuchema kudaro so saizvozvo. Ipapo baba Sharo, tichida kunzwa nhoroondo yenyu pamakatanga kunyatsoti makuridza mese, tichida kuti mutitauro during that era kuti anga ari munhu akaita sei, maishanda sei pamwe chete? Ichokwadi, ndikatenda ipapo ndikati semaka ndichitaura kuti nei vakazonzi senior lecturer ndo pakabvira senior lecturer wavo kutanga uko pakuti ndatange kushanda navo inini 85 end of 84 ndotanga kushanda kwangu navo ndichiri mwana mudoko kuti vaiona vaita ndo dangwe ravo iri kudaro kuneni nekudiki vana ndinavo vamwe vaisatenda kuti uyo anoizari kuidza zvirikurira pa munguva idzodzo kuti vanhu vaitozoona kuti ndari kuidza kuzi vamwe vainyaradza vanyara tizoti mboridza ndoridza ndiri vanoonza zvazvishuwa ndizvo daro zatopera. Munhu ainge asina zvamangwana pawatadzira papaikuudza pakuti maitiro aya kaka isafi wakapama kuti vaisatonyeryeredza ndo zvandakura ndiri mandiri izvozvo ndakadzidza kuziva kuti mukurarama hapana kuita nemari makwikwi nevanhu mukadasarada nyarara kuti vakadzidzisa zvinhu handisiri ndoga dzakawandisa dzabva nemaoko avo baba namai vanodzidza kweshe mai muzvare kwandiri ndafamba navo kusvika ndisvike 97 ndizotanga uchipedzisa mberi kwazo chiyama tatitanga titori tose titorimo kubva kuvuka polisi yavaisomboridza naye nana Shebazinyani so wazoswirita vazotanga chatakiya maboreri nditoripo saka chanda yaruswa ini ndatorimurwa pamukaka oziva munhu unorimurwa pamukaka unenge wakunaka akaonodi isinei vaitoita ndizive mapfiwa avantu ndizive kuzochimba inogarwa so ndizive kuti upenyu unotangira pakubva apo ndosvika. Saka tichiongorora nguva yacho iyoyo, mune here kambo kamunoti akaka takakaita pamwe chete handikakanganwe, tingati kakakufadzai kuti nanhasi kanokunakidzai kana muchiri ukatondera? Sakawanda ngasatozivi kunyora sounyorwa sei ataidza mabhauwa ikaita hichi zvese kutanga tikitanga ndasaridza peseni ndaida vaneitirezemukati vakanditira ayabhesi kubaona mudashinyani akanesoaridza mabhauwa vaikaridza namai maiguru ati ndine zvinondinetsa maiguru madzimai avo taishanda navo vaiimba munhu aitamba vaizviganyika nayo ndo vakatoziva mumashure maiguru avo vairamba nechimuti zvemasvinhu zvakawanda vakati tinavo vaitondibatsira ndichibatsirana ivo vaikondisira nzivo vondisira chi vakomana magitara zvano ive chipedza zvakuita ita zvakuita ivo voenda kuita zvakuita kuti vaziva fana uyu neruzivo randanga ndaanarwo kubudikidza zvandaiona zvavandidzidzisa ndo andaishanda ndiri mazviri mukati kuti akomana abuwa sasiro basa ini wadiwa dai so apa dai dai so tichitsvaka pavaizouya ivo vatosvika titadi tachishanda tasefa chinhu ichocho votozoti right vatoziva kuti uyu zvakatopera zvakadaro so ndinodada nazvo zvino upenyu hwangu hwese kuti ndive ndiri apa
haikesika ndinako ngachikenesika napaika ndinako ndikaona kumabudikidzana andaraungana atamganira paro mataura nawo yaShepherd Chinyani mukagotaura namabhauwa kwaiva kuina system tazvida. Tikatarisa chikwata chenyu toona kuti panga paine vanhu vane tarenda vakawanda, imimi maivepo, iwo madzibaba vaivepo. Maisambosvika here nguva yekukwesherana mumwe nemumwe achida kuti arove kambo kake? ya nikati se kuva open kwavanga vari ndio kwakaita kuti tizotoisa kuti donziyo pakati karushanga azvisoi yake so yenzi mabhawo yandi yakarushanga. Okay. Karushanga system ndakatozo ndakaita system ndontora awe kuti zimkura system aisaimba sungura system ndakamtora aimba macopyrights marege anapo mari ndakamutora izvo tinge tinaye pamusa pataigara pamusa wekwanga instrument organization yeproject ainzi Musarenhamo. So vaiva neinstrument akapesa kuti bhendi zvese yaiuya zvokuza ipapo rononzi Musas combination. Vanhu vachipanga vakatogurapo chigara Musas combination namajaiva pandikaona system achimba nechikwata chimusha chipo pamusa patatorendawo izvozvo mabhauwa ndiyakashanda ndakazotisimudza asi pandakazoona kuvako kuti uyo akuti asonga yaita victim yayasakai ndokuya mupfungwa ndaravakona muchikwere mukaita mabhuru maviri da anenge amawani kubudikidza nemasystem anenge achioneka mumushanda kuti akudai sokozi yaita songa yaita victim nguva yakareva tabva tatodi tatospita system asi ndinatomutora nyasha nenyasha fanweyo system rakazovapo kuti zvaiita zvaaigona aingoni vanhu amuzive ndomasystem ake gare ndomasystem ake kuti asystem asi anonzi fanweyo nyasha zvazvida mashaitisi tongora pamhanzi yenyama akaimba imimi tine kambo here katingati zuva ranhasi tichiradzika madzibaba tinokwanisa kuvarangarira nako? ndishari kuti napinda makokora kugama namazana kokora tichipembera tichifara kutenda ishe tiusiku wakanaka ndirikonana ayuda vaishewa kuti ayuda vaishewa ndijudha vanzi judha somaranzi ayuda dzimwe dzemasonzi aibata izvokuresana neurombo kwatiri kana nemashiro hama yangu dzakawandisa. Hosea Chipanga, one of Zimbabwe's celebrated artists and also attended Madzibaba's burial, had this to say. Murumu ndinomuziva kumavambo chaiko ndingangoti asati atombosvika pakuti iye vachaanotoimbawo achangoridza magitare naiwo ana Aleka vachiridza magitare. Ndakatomboita mashows inini ndichitungamirira Broadway Sounds, iwo Kiyama ichitungamirirwa naTinei Chikupo. Tikatombofamba kutendera tichiita mashows muZimbabwe umu vachiridzira Tinei Chikupo, the late Tinei Chikupo, vasati vakuzviimbira kuti sezvavakuita mazuva ano kuti vanga vakuimbawo kana Aleka akudina akuimbawo. Saka vanga vachatotanga vakutaura zvekuma80s, izvo zvatiri kutaura ikona ma90 vakuma80 chaiko tichangotangawo kuti independence ichiuya. Ndo vaimbi vatingati kana tichida kunyora nhoroondo yevaimbi muZimbabwe penzura yevadariki, nekuti vakangopinda mune zvekuimba, vapinda mune zvekuimba izvo havana kuzombobvamo, nekuti pane vamwe vaimbouya munzira umo vaimbojuma vakati mhanye vodonha, asi ndio mikonoka kana tichitarisa kudai zvokuti hei
unoona kuti ndokurasikirwa nemagamba emumhanzi chaicho, ndo magamba, nekuti kubva zvaakangopinda mumusic haana kuzombodzoka kumasure. Saka toti no, umwe wangu zvisinei, denga radini ratonga, zvatiripo tichangorambawo tichingosundawo totoshuvira kuti dai zvangosvikawo ipapo paakasvika kuti anongoenda taitori ingoripo kumagitare ikoko, rozoti aiwa akazochinja akundege akuzodai sazodai, akangoramba ari kumusic iko. Saka ishuviro yangu yekuti dai zvangoramba zvakati vaimbi vacho vasara vadhonzo, nokuti ukaona kuita makore 10, 20, 3, 4 uri mutrade yedu yakaoma yemusic, mangoromera chaiwo chaiwo, zvotoda kusimba. Saka tarasikirwa zvikuru nehama yangu iyi. Taona mabva kuManicaland, chokwadi chaiko chaiko kuuya kuMashona Central, rudo rwakadii? Ndatoona zvisingaiti, ndaitoti kana dai kwakuchitoiwa nebhasikoro kana tsoka maizongondigama ndiri munzira kuti ndiri kuenda ikoko. Ndatozama kutoona kuti pakadai apa handishayikwe, nepamusana pekuti ndingabva ndada kupupura zvandapupura kuti vanhu vanyatsoziva kuti handina kutoziva murume ava muimbi, asi achikutotanga kutoridza gitara racho achitoridzirawo vamwe vaimbi kusvika azovawo muimbi pache zvake. Vese neairidza naye vana Alec vavaimbi pache zvavo, asi vaitomboridzirawo vamwe vaimbi sevakomana vemagitare, paina anenge achitotungamirira. Saka ukaona zvakadaro kuti unobhunga uchitungamirirwa usvika pakuzototungamirirawo, haiwaka ndougamba kawatinoyemura mumusic field yedu kuti haiwa vakasimba varume ava. Zvochimboita kuti kare makambani aimboti auya utoro sendiri, zvikatombowa zvaitomboiwa nane. Saka iko zvinezvi wautongoti kana wawanawo mashows pakaitawo vanhu vanonga vauyawo kushow kwacho, ndo paya kuchingowanika chete, zvokuti kuti kuchawanikawo mari dzinonzi maloyalties ataibhodzi waipuwa after 3 months wambonzi watengesa dzakati dzakati. Iko zvinezvi hauchambozivi kuti watengesa macopies ari, watengesera hadi kupi, hapasina no follow up, hapasina follow up, yanguwa wabata. Saka zvine advantage on the other side, zvine zve-disadvantage. Madisadvantage kumuimbi anenge atoti wandei kudarika zvazvaiwa zviri kare. Saka vari kupinda mumusic iko zvinezvi vane mikana yekuti unokurumidza kushambadzikako nemaways akawanda ekuti waakuisa music yako paindaneti kanodai. Asi mukazvitarisa uremu hwaiumbwa nemastudios anga aripo kare kana nematelevision kana iwo maredhiyo aya, uremu hwavaipa kuvaimbi hwasiyana nehwaakuwanika iko zvinezvi neyamunoti social media. Uremu hwacho manje ungangorema hongu pasocial media iwo, asi maremero manje asiyana. Isusu izvozvi kuti tipinde munhoroondo kudai tototenda kuti takatenge taumbwa kare, midzi yekare yatiri kushandisa. Dai kwakuri kuti kuda uchitotanga mazuva anaya, ndofunga zvanga zvisinganyatsozowana uremu sehwatakapuhwa kare, zvinhu zvichine gwarara zvanga zvakarongeka nazvo. Tichiongorora music yamakaimba imimi, tichitarisa nezuva ranhasi rekushayika kwamadzibaba, pane here song yamungati iri panziyo dzandakaimba ndeyandingadedicate kuna madzibaba kushayika kwavo? Dzakatowanda dzatingagona kuisa ipapo, asi ndingatoda zvamangotaura fanika imwe yandakamboimba ndikatomboshuta vhidhiyo yacho iko kumvenge ikoko. Zvichandibatsirei mwanangu? Ndingoda kuedza kutarisa kuti tikada kuedza kuzoona kuti imwe value yacho inozonyanyozoda kuzowanda mweya pasisina. Ipapapo ndikuti hei, dai zvaita kuti maruwa edu mungotipawo tichiri wapenyu, kana kuti zvingoitawo kuti timboonekerawo tichiri wapenyu, pane kuti zvakawanda zvizouya tisisipo. Saka zvinhu ndinotarisira kuti dai gungano riri pano nhasi ranga riri pamakorokoto ekuberekwa kwamadzibaba, nhamo wangadai wakatoipedza kare kare, because waibva wakutanga munhu wese ari panapa nhasi akabvisa dhora waibva watotanga watova milioneya
kuti tanga upenyu hodi horeruka. Asi tine culture yatakainherita yandinofunga kuti takainherita tsika isinganyatsoita yekuti tinokoshesa hafa kupfuura mupenyu. Saka dai tikadzidza kuti no vanhu ava ngativade nekuvabatsira vachiri vapenyu, zvinenge zvichikosha pane kuti tizoti munhu asisipo tozoda kuedza kuchichizonyatsochipa value munhu asisipo mazuvano. Saka ndo zvimwe zvandingangoda kushandisira ipapo ndichiedza kuona kuti mbiri iri pano nhasi panga paine pfuma yekuti zvaigona kuti dai zvakauya munhu wacho achiri mupenyu. Saka handizivi kuti ihosha here inoita kuti tizopa munhu uremu hwake asisipo. Ndiyo imwe shuwiro yangu. Asi pane vari kundinzwawo zvavo kana vachida kuuya nemaruva kana vauye nawo kuvaimbika vachiri vapenyu. So zvinobatsira, zvinofadza Mwari zvokuti kana ukazoshayikwa zvako kurufu kwacho asi wakambomuitirawo chimwe chinhu achiri mupenyu, zvine more value nekuti zvinozoitika asisipo zvinenge zvisikachabatsiri kuye mwene wembiri yacho. The late Nicholas Zakaria was indeed a senior lecturer, professor as Macheso would choose to call him, as many artists passed through his hands. Magitari ndo wakanimotiveta kuti ndiwe kumagitari, saka urufu rwawo ndibata zvekuti kana nanhasi so handisati ndanyatsozinzwisisa kuti ndizvo here zveshuwa. Ndito ndikagara ndoona vanhu kuti tine matambudziko zvasati zvakunyatsondipinda kuti zveshuwa kudara vaenda. Wongu ndaiuya ndichivaona kuchipatara like musi weFriday ro 6 ndakatoya ndikavaona kuchipatara vakaiswa paoxygen but yangoti pamwe ndezvemazuva ese vakamborwara kudai zvinozodzoka but havana kusodzoka. Zita rangu ndoitwawo chakubvumo yangu ndobvawo kuchiredziko yakasochemawo mundarama dzibaba. Music industry tingangoti ndo mapila acho emusic industry. Zvakafanana nekuti vanhu vangasazvinzwisisa, vanhu vamwe vachateera nevamwe vachazotera. Zvaita zvakanaka ndakuona pano ngoma ino zvinhu zvese ndichazvitaura panapa zvinoita nezvisingaiti right. Mukuru vatisiya nevamwe vakuru vedu vese vachiri vapenyu vana mudhara ndivo vari kuita kuti titeererwe isusu. Hamuri mukunzwa here point yacho kuti isusu music izotanga kunzi yakuteererwa yesungura. Vakaridzaridzawo dzese dzemadhara edu vakaridzawo zoti uyu ndianiwo. Saka ndo midzi yemusic yedu. Saka tikutosara tisina midzi, ndizivi kuti tichamirawo sei pamusic industry. Mune kambo here kamunovatondera nako kuti kambo kaka ndo kainyanya kundinakidza kavakaridza? Tine nziyo dzakatowanda dzavo dzakudhara. Tafusa ndishurudze nedzimwe nyaya dzakare idzi vana chikumbiro dzakare idzi idzodzo idzo dzinoti nziyo kana ichirira nziyo tingangoti nziyo inofanira kuita sendangariro yekuti kana ikarira ndosaka kuti imwe nziyo ikarira munhu anogona kungotora bhegi chero asina mari yotoenda kumusha. Imwe nziyo ndo nziyo dzakudhara dzese mamiriro adzakaita kuti kana nziyo ikatorira kana iri yadembo yekuti mukoma handei kumusha ona iwo uri kudya zvinonaka vabereki vasingadyi zvinonaka. Nziyo iyoyo inotoita kuti utore bhegi chero usati wapuwa pei kuenda kumusha. Saka tikurasikirwa nekuti varume ava vanga vane peteni yemuzi hatichaibati. Tingangomirawo padhuze nayo tichiita sekuti ndiyo asi hatichaibati. Kuti Mwari uchatidiwo kuti tizenge tichisvikawo. Tisati tapedza nemi toda kuti mungotorerawo hwani kambo kenyu kune vasina kuziva zita renyu. Zvakanaka.
nziyo yandingakurovera ndeyekuti mutambire mwana wenyu wauya kuzotanga nyika munyika yevatsvede. Ndozi yandingada kuimba. Ndafunga kuti muchatiimbira munotidako. Nzvimbo yatiri yacho manje tiri kuita sekuti tiri kurangarirawo umwe wedu. Handiti tiri kupemberera here raramo yavo. Asi isusu vaimbi hatingati hatisi kuchema sitereki sevamwe. Tauya kuzoperekedza umwe wedu nekumunamatirawo basa raakasiya atisiyira panyika. Takapedzisira kusanya takanga tichitaura navo tichitaura nenyaya yekuti kunamata kwavo wakatanga sei kusvika makamboenda kuchechi kwanhenge kwamagaya wakati hongu tisi takatotanga chechi iyoyo tichiita ero tichidini ndikazovabvunza ndikati kwemi maidi kutanga chechi yenyu asi baba imini maidi kutanga chechi yenyu ndikati hongu iyo ishoko rakanaka ndichaona kuti ndingazvifambisisa ndobva ndakapedzisira kutaura navo vachiri vatano vachiri kukwanisa kutaura. Pamwe pacho taingosanganawo pabusiness center redu pamakona. Ndingati kushaika kwamukoma tarasikirwa zvakanyanyisa ndo vangari amai ndo vangari baba saka ndingati mukoma varasikira kune munhu wese muZimbabwe nekuti angari munhu wevanhu funga veruzhinji vanoziva kuti mukoma vaibatsira ende munhu akasumudza vaimbi vakati wandei muno munyika yedu yeZimbabwe nekunzewo kwenyika kusanganisirawo neni vakandisumudzira mabasa vakandisumudzirawo kundidzidzisa zvakare mishando yedu yemimhanzi. Saka ndikuti mhuri yeZimbabwe tarasikirwa tese, handisi nini ndega asi kuti tese tarasikirwa nemuimbi wedu. Tingati mukuraramo yavo yese rwuyohwani rwamunoti urwu ndo rwandaidisisa kudarika dzese nderupi? Ndingati rwuyohwani runondibata dzakati wandei hadzo asi ndichataura imwe chete inonyanya kubata inonzi mapfiri makuru. Chokwadi. Aiwa, tinotenda. Totenda kuma. Alright. Zakaria was buried in Chiweshe on the 15th of December 2025 under the Muslim rites and village traditions. His wife Margaret had this to say about her late husband. Dararama nemurume wangu
takatorana 1980 ndichipinda mubanayo kusvika nhasi. Dzidziso yake aikudzidzisa kuti kuregerera chinhu chikuru, wondidzidzisa futi kuti shanda nemaoko ako, usatarise kudya zvausina kurima, shanda zvakanaka, gara nevamwe zvakanaka. Tandiri munhu akachena mane hasha, asi iye akandidzidzisa ndikagona kuzvitambira ndikavawo munyoro zvakare. Ndakatorana naye iye achishanda kumagitare indobva ndichiitawo zvemagitare. Ndotova nevamwe marekodzi aripo andinorangarira ndichiimba naye murume wangu, tichishanda pamwe chete. Iye ane certificate, ndine certificate yekumhanzi yekugona basa. Saka ndakatarisa izvozvi, ndinonzwa kudzamirwa kuti ndarasikirwa zvakanyanya, nekuti munhu aichengeta vanhu. Takachengeta vanhu vakasiyana siyana, vamwe vachitoreswa mabhethi nezita rake, vamwe vachivaka misha, vamwe vachiroora vachigarisana nevakadzi vavo zvakanaka. Munhu aidzidzisa. Kana ukasvika uchiti ndaitirwa izvi, iye aitaura kutiregerera, akandidzidzisa kunamata nekuti asingazive Mwari. Ndaida ganyavhu nehasha nekurovana nevanhu zvandaida, asi akandidzidzisa zvakanaka, akati ida Mwari kwete kuda hasha. Saka ndinoti ndarasikirwa zvakanyanya. Ndotenda futi mhuri yeZimbabwe zvayakaita kwandiri. Handigoni kuzvitenda nekuti nanhasi ndichiri kubatsirwa nevanhu veZimbabwe. Saka ndoda kutenda zvakanyanya kuti Mwari ayamuti arare muri kare. Ndo mashoko andingakwanise kutaura. Ndotenda futi muri vazukuru vangu Felix, Matthew, Trish, Joseph. Ndinonzwa kudzamirwa zvakanyanya nokuti vana vadiki basa ravakabata pana sekuru vavo rinotyisa, raifana kubatwa nevanhu vakuru. Ndo vanhu vandaigara navo vachiona kutambudzika kwandaita nasekuru, ivo vachitambudzikawo nasekuru vavo. Vanhu ivavo vana vekwameki ndoda kuvatenda zvikuru nokuti vakandibatsira zvakanyanya. Kana ivo pavakarara izvozvi vandozviziva kuti ndakabatsirwa nevana vekwameki. Matthew aita zvokuvatakura obva abva kumba kwake, achivatakura achienda navo kutoireti achidzoka navo. Saka ndoda kutenda kuti dai Mwari aropafadza vana ivava vari furu, nokuti vanhu vakachengeta sekuru vavo zvakandityisa, zera ravo nebasa ravakabata nezvavakabata mumaoko mavo vachibatsirana neni. Nokuti handisi kunzwa zvakanaka, asi ndo vaindibatsira. Saka vanhu vandiri kuisa pamberi paMwari kuti dai vabatsira vagare zvakanaka. Kana riri basa ndiri kukumbira kuti Mwari andibatsire basa rienderere mberi, nevakomana vekiyama nevazukuru vavo futi vakasiya vadzidzisa basa kuti vaende mberi nebasa. Ndo chishuwo changu. Mukeriya yemurume wenyu, kambo kamunoti aka ndo kakakubatai kamusingafe makakanganwa ndekapi? Kekuti taurai zvenyu zvamunoda, handina mhinduro kana rini. Kanondifungisa zvakawanda kuti zveshuwa munhu anga akanyarara anga asingataure nevanhu. Kana akatadzirwa pamwe imwe nguva anongoramwa onyarara. Ini ndindaitoziva kuti apa aramwa anga asingataure. Aiti anongonyarara kuti handina mhinduro kusvika narini, taurai zvenyu zvamunoda. Saka ndo kanogara pamwoyo wangu nazvino. Munogwanisa ukaimba here mumbotiimbirawo mbichana? Hamukwanisi. Ko pakurarama kwenyu nemurume wenyu mune zuva here ramunoti iri handife ndakarikanganwa, takatarisa kunhau dzezvemimhanzi?
chandinoti handife ndakarikanganwa zuva rekuti paakandidzidzisa kuti kurekodha kunoita sei, achindidzidzisa tobva taenda kurekodhingi. Iroro zuva ndogara ndakarirangarira kuti akandiitira basa, nokuti akandipa basa kuti ndigona kuwana basa nanhasi. Tichitarisa panhoroondo yemurume wenyu kana kuti mese pamakapinda mune zvemimhanzi, vaimbi vainetsawo munguva iyoyo ndevapi? Ndaitoimba futi naTine Chikupo, ndo wandakashanda naye, ana Neva ndakaimba nawo, nevava uyu wainzi wesungura zita rake rasika ndiro, ndakaimba naye. Saka Kasongo yainetsawo futi, nana ava kuti Baba Rwizi, ndo genga redu iri, Safiri ya Madzikatire ndo kugenga kwandandiriwo iko. Asi tichitarisa imimi semudzimai anga ari mune zvemimhanzi, hapana here pamaimbokwesherana nababa nekuti munenge muchishanda nevarume? Zvinoenda zvinhu nokuti wada sei Mwari uye wada sei kuzvichengeta. Asi varume kana vana vadoro havazoziva kuti uyu mukadzi womuridzi, iwe ndonotozvidzora nokuzvibata, iwe baba wofutozvidzora nokuzvibata, nekuti zviri kwese. Baba vanodiwa nevakadzi, amai vanodiwa nevarume. Saka iwe ndonozvidzora kutaura nevamwe zvakanaka, nekuti kana zviri zvida kondodzidza kutaura naye zvakanaka kuti mugone kushanda pamwe chete nababa. Ini shoko randinaro kuvanhu vanoita zvemumhango, unoda rudo. Mukaita rudo nekushinga, nokuti rakaoma kuti urisimudzi, ukashinga ukaita rudo rinobudirira basa rako. Ida munhu wese usasarudzi. Saka kana waita chinhu ichocho unobatsirikana, unogona kusimudza. Tombonzwa vamwe vachiti kana vanhu vakuimba vane mukurumbira vanenge vakusabatika, vasasvikike, vakutsvinyira vanhu. Madzibaba munhu anga akaita sei kuona kwenyu kudyidzana kwaairamba achiita nevanhu kunyange zita ravo ranga rasimuka? Uyu munhu anotyisa, saka tichiti tarasikirwa. Foni yake chaiyo, wese munhu akada kufona aingotaura naye, kana usiku aingotaura naye. Anga asina mweya wekuti ndasimukira, unofanira kuzvida. Aitoti vanouya vamwe vazhinji vakapinda nemumaoko make vachidzidziswa naiye. Anga asina basa kuti pamba pangu uyu ati practice tiende kunorekodha. Vakawanda vakaita navo vana vadiki vavaidzidzisa vachiita basa iri. Saka handizive zvangu kune vamwe kuti kana asimukira haachada kubatwa, asi ivo vaipinda muvanhu vachidanana nevanhu, vachiita rudo navo. Kana afona nguvai anotodairwa. Haite zvinoita mukuti foni yababa izikanwa, yaitozikanwa nyika yese. Namba dzavo munhu wese anotoziva. Kana ine mudzimai wacho hatisirane tansingati zvokuti pini inde. Friends and relatives all spoke highly of the late Madzibaba. Makolo anga lelo lino manditaya, manditayira chiyani chifuko chochoka muzomera mbura. Ine bobala ndichita ngati mwana wamasiya, ine kulila kulira siku lililonse. Amai nditumusiye zombera mbura, abambo wanga nditumusiye zombera mbura. Lero ino ndikudandaura makolo anga. Vatezvera vangu vanga vari munhu ane rudo, vatezvera vangu vanga vari munhu ane tsitsi dzakanyanya. Ndichiroorwa ndichipinda mukati memusha wavo, ndichiri kuyekati kuti pekutanga ndichitanga kupinda musha umu kubva kuna 2000 ndakapinda mana 99. Taibika bhodho raikwana vanhu 32. Saka vainditi mabikiro akwaya, maoko akwaya anokwana vanhu vese, nekuda kwokuti vaichengeta vanhu. Taiti vakachengeta 30 vanhu vochinja kuya rimwe gurupu 12 kana 15. Saka tezvera vangu vanga vari munhu ane rudo, vanga vasingatarisi kuti vanhu vakawanda sei, vasingatarisi kuti chikafu chiri kupera kwani chakaita sei, vanga vasingatarisi izvozvo. Vatezvera vangu vanga vari mudzidzisi,
zvanga zvisina basa kuti ini ndiri muroora. Padenge ndatokanganisa vaitotaura kuti amai apa makanganisi ambuya apa panoitwa so. Vaindikurudzira kunamata zvakanyanya, vachitokurudzira kuti nyika kunamata. Saka munhu akabvisa vamwe vanhu mumadhaka achivaisa pakachena, munhu akabvisa vamwe vanhu munzara achivaisa mumagutwa, vaibvisa sei? Nekudzidzisa vanhu kuti unofanira kuzvishandira ndokuti ugute, usaite zvekuba, usaite zvekuromba, shandisa njere dzako, shandisa pfungwa dzako kuti zvinhu zvibatike. Saka tezvera wangu ndinoti munhu anga aine upenyu kune vamwe vanhu, munhu akapa vanhu rugare, munhu akapa vanhu kuti vanorarama sei. Saka vazhinji vakapiwa makomborero nekuda kwemashoko, nekuda kwekuona zvavaita. Vanga vasina kaitiri mumwe munhu tsinye, nyangwe vakakanganiswa iwo munoziva muvaimbi munoitika zvakasiyana siyana. Ndinambonzwa vachidzorera vaimbi vanodzorerana nekuimba, kuti munhu akamudai ndomudzorera nekuimba, asi vatezvero vangu havana mbobvira vaita izvozvo. Saka vatezvero vangu ndinoti anga ari mwari wangu, anga ari mwari wangu. Ndini Sabhuku Chavhakaira. Taurai. Madzibaba aya vachiuya muno ndifunga vakauya muna 1994 tichivatambira kuti vavake musha wavo. Saka vavaka kusvika parivhini tanga tigere zvakanaka, asi semunhu anga achiwanzowandira kubasa nguva zhinji anga achigara kubasa, hapana kana changa chakamboipa. Manje kana ukasangana naye kana papi anomira mutaura zvisi zvamuda kutaura upedza muone kana zvinoenda. Saka anga ari munhu munyoro anotaurika naye, kana kuteerera anga achiteerera zvakanaka pano. Ndo magariro atanga takaita naye. Semunhu anga achiwandira kubasa kuno kutanga tisinai kugara naye zvakanyanya, anga achigara ari kubasa aititi paauyawo ipapo tikaonana tinotaura, tusvika patinenge tasvika tichimhoresana tichikurukura nemagariro zvese tichitaura, kusumuka zvake woenda. Ndo mazivira angu. Asi imimi saSabhuku wemunhu anozikanwa nyika yese, mainzwawo sei? Uyu anga ari munhu akanaka. Zvokutoti tiri kutoti kuzvino nemabasa ese akaita tanga takatotarisira kutoti kwanga kwasara ndokuno kuti achiitawo basa rakanaka sezvaari kuita kwese uku, semwana akatanga uko zvake. Asi anga takatarisira manje kuti achiuyawo kuno achitiratidza kuti ndo basa rangu chairo chairo, achiitawo kuti masitracture twaanenge achingoitawo tichionawo semwana anga ari muzvangari. Tanga tatarisira manje, asi nekudawo kwaMwariwo zvazouyawo atorwawo tichine shungu naye zvekuti kana patakanzwa onzi ari kunzwa kudzimba taitokundika zviri kuenda kunomuona, asi tanga tichingoti dai anga angorarama. Regai nditi madzibaba handina musi wandoti ndikashore paunhu hwavo kana kuti tingatanga riri rondo. Munhu avo kuti waiti wakamusvikira aisvikika, munhu wokuti kana dai wakada dzidziso kwaari aipa dzidziso chaiye semubereki. Saka ndo nyaya yandinoyembura paupenyu hwapa pamadzibaba Zakaria. Inini handichingori nei bachete, munini wangu akashapa kuroora mwana wanga Nicolas Zakaria panapa, tichiyemura unhu hwevana vakakurira vachidzidziswa namadzibaba Zakaria vari mukati mumusha uno. Saka ndaita muti sekuru, kana ipapa ndisekuru vangu, nokuti tine mhuri yatakawana kubva mukati mumusha uno wana Zakaria. Zita rangu ndinonzi Mauveni Chinehasha, ndiri mwana womuno muChiweshe kuMazowe district Chief Makope area. Ndiri panapa ndakamirira Chief Makope havasi kukwanisa kuuya vabatikana nebasa vaita zvimwe zvebasa. Panguva ino yandiri kukwanisa kupupura ndakatanga kuziva madzibaba. Ndoda kupupura kuti madzibaba anga ari munhu munyoro, kana ukasangana naye kuHarare kwatinoshandira maiwirirana, kana aipo pamafoni maifonerana. Anga ari munhu akudzira kuita zvinhu zvakanaka, aiva munhu aishoropodza zvinhu zvakaipa, anga nedzidziso yakanaka kuvanhu. Kana imo muno mumusha akanzi auya taiona akaunganirwa kuva kuti anga nezvikuru zvakanaka. Ndonzi Mesi Munongerwa, mugari wemuno Machavhakaira. Ndinoti tarwadziwa nekurasikirwa namadzibaba Nicolas. Dai Benji aitawo zvinoitawo madzibaba Nicolas, tinoda kuti akurudzirwe asimukirewo. Indonzi Esther Karonga, ndiri mugari wemuno ndoga kunonzi kwaChinehasha, kwaChief Makope.
kurwadziwa nokufa kwamadzibaba tikubatikana nokuti madzibaba munhu wataiziva mudzi wedu inoyi munhu waibatsira zvakanyanya sesereka saka tikurwadziwa tikuti madzibaba tabatikana. His coffin was destroyed and his body was wrapped in white cloth, with women being barred from the burial site as per Muslim custom. Do process it Muslim. Yokuti kana tapedza akauya nemunati ari mukofi saka isusu kana tava kunoviga munhu tinoshandisa mutemo werudzi rwedu unonzi tinenge takuti inonzi jeneza ndocho chatofanira kushandisa kutakusa munhu muviga that's jeneza. Saka jeneza iroro tapindamba mutaita rutaita taona kuti munhu uda asi kukwana mujeneza tikwanise kumutakura nejeneza because tikusenzesa taisenza chivanhu chekwarigara. Saka tazoona kuti bhokisi rere taribvisa pamusoro pavo chikavarere ndokatatakura bhokisi rega rega rakadaro rakavhurika pamusoro tobva tavhara negumbuzi toisapa totakura munhu wedu takwenda muviga asiri mubhokisi atinomutakura ari mubhokisi tosvika kutobvisa mubhokisi toisa muguva taisa muguva bhokisi tinopwanya torasa ndomutemo watenda bhokisi mune makurasa bhokisi tinorasa tinopwanya itsaida uri pwanya kwauri kanda muguva kwakufa munhu atimuviga ari mubhokisi tinoviga munhu asiri mubhokisi. Ina ndisi Muslim baba mukanitsanangurira kuti sei muchizopwanya bhokisi muchizoviga munhu direct asina mutemo wakagara uriko kare kurudzi rwedu kumarudzi edu isusu takakura zvakadaro kumadzibaba edu nemadzinza edu vanongotaura kuti munhu avigwa ari mubhokisi munhu anovigwa asiri mubhokisi panguva yekuti isusu tinonzi kana munhu maenda unomuviga handipaipa tinoenda unosiya munhu tinoungana tapedza kuungana panguva yacho takaungana iyai tinoonamata tichitaura zvatotaura tapedza tichibva paipa tichienda vanouyawo vanonzi vadzimu vake vanozouya kuzoungana osemaumweni atatakaita isusu votanga kumutongesawo matongesa navanoita vapedza vochimupa gwara rokuti akuenda here kwakanaka kati ari kuenda kupi. Izvo zvinogara zvichiitika ndozvatotaurirwa nemudzimu. Of interest at his burial was the attendance by so many people, with others having traveled from all parts of Zimbabwe and neighboring countries. By the time of his death, Madzibaba had more than 29 albums. Some of the albums include Munongedzo, Mbuva Youpenyu, Hits, Mabauwa, Chikumbiro, Zomveramvera, Idano Kuda, Nzombe Huru, Mazano, Mavine Magokora. His spiritual life was linked to Mugodi Apostolic Sect. Later, he joined Walter Magaya's PhD Ministries in 2014. Madzibaba was into farming and transport business. He was cultural ambassador for Chitungwiza municipality from 2010. In March 2024, he was gifted a Toyota Fortuner by Wikineo Chivayo and $85,000. Hopefully, you have enjoyed this edition of Forever Missed. Andrew Neshamba is my name. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level.
Thank you.